Yatanga. Timuleni remabhasikoro munomsaka. But vanhu vapangaita pano. Haya. Greenery iri kubuda apa. Haya. Auzeri mafamba muLondon na. Moda zvinhu madowanda kudai. Sambai muri mberi kwati dauni. Alaivo dauni. Blout nie. Mal. Mo. Hande ku Buckingham Palace hande. Ndiyo vai natendera nasindafamba vedu vemutown mu Oxford Street mutown nasindafamba. Hanzi number SIS MELLY. Number yangu hauna number yangu tinashe. Ndikusendera. Number yemuna andisine msologa ndikupe ku South Africa WhatsApp. Asi WhatsApp chat. Ndakupa hende kwa queen hende kwa king kumba kwake tawa kuti akandimirira for lunch panza akandimirira for lunch guys saka yes we are going there right number ndaisa pasa spare comment yako yawaisa pekutanga number ndaisa guys. Look at the greenery guys. That's a greenery yomon. Look at the greenery guys. Yo yapakaipa ichi achina munhu chasikwa pa ichi guys. Ichi achina munhu ichi ugona ngokwira zvangu kandikatorova pasi ichi achina munhu ichi ndimboenda nacho uko ndozodzoka ndochisiya ichi achina munhu ichi mukoma Gordon ichi achina munhu ichi. Oh, ndati ndongogona kukwira ndinde. Ndikuida kulunch mupamakemo mukati mo. Kwanda mubata mako kwa mambuka ndotsva ndiri kutoita ndosaka kwaitwa lunch. Rikaitinde tinodla lunch ikoko. But guys, London inodhura guys. Yo guys, ndaona bega re 20 rand, 20 pounds. Ndachamisika guys. Ndachamisika bega rine two chips diki guys. 20 pounds. 20 pounds how much imari guys? Bega re 400 and something. Ndachamisika guys. Ndachamisika. And the place is very clean. Look at the grounds. Look at the scenery, sha. Look at the scenery. We go nunyara sha. Cause Zimbabwe matadi iko na edu. Cause Zimbabwe, where did we go wrong, guys? Where did we go wrong? Mosha edu iri papi. Cause Zimbabwe, cry my beloved country, cry guys. Sure. Ngade ndikafunga kuti guys tichikura papa yaka ndoda tomboita life guys guys tichikura matorisa aiuya guys tinosona kuti varungu vasive muno munyika vachibva kune dzimwe nyika vachizara mai mwana vachitoya kuma locations kuya zvazvoda kuti experience mu location vachitotenga ma fit kuku zvazvoda kuti experience mu location ma fit kuku tasvika apa sei guys takasvika sei apa patava apa how did we get there guys takasvika sei ndo wakuda kuchema ini guys serious ndo wakuda kuchema takasvika sei patava apa guys taurai tichikura guys taurai varungu vachitoya kuzotamba nesi tichitoita zvokutamba izvi zverope izvi zvokuskipa izvi tichiziva varungu vane zvimabhegi zvavo zvivatiza zvematoristi vachitoya vachipinda mukati vachijamba vachitoga mapikicha nesu tiri vana vachidini zvakafamba sei what happened
Zvogwadza izvi guys. Iko zvinokunya kuida huoni mbuya wakachembera kudai guys. Kuona munhu akachembera kudai guys. Munhu akachembera kudai munyika kwedu akadai ari munhu aumuwani. Ndamamigwa neshiri naimi. Muri shiri haindishuriri. Kunopisa kunonaya mvura ingakushiri ingango yayo mamira musoro mangu. Ndishuka. Hatina guys, hatina tungotaurawo sevana venyika guys, hatina mbuya munhu murungu muchembere uko kumusha kwedu waunoona akadai so zvakaita vekuno hatina. Hatina ukumusha kwedu waunoona akaita zvakaita wamaona mberi kwedu hatina. Akatosvika apa nenga tive mbuya vapera basa guys, kana kuti achitorwara zvokutofa. Takasvika sei ipapo? Thank you Tatenda Ngonde, thank you very much. Takasvika sei patiri apa guys? Takasvika sei? Takasvika sei? Kune vachembere marungu zvidhara zvichembere zvivakadzi mai mwana chitowepo chichitofamba kudai kwedu anenge atopera basa mai mwana. Tasemona takunzi machemberezera redu isusu. Takunzi machemberezera redu. Ko ava saka vamuri kuona kuno ava vanonzi chi? Ma 60 70 years guys, atina kana 50 takutonzi machembere kuZimbabwe. Ko avo munovati chi? Vanonzi machi? Hands a blessing. Serious. Blessing yekuzigwa tsvinere shamwari. Zvoboy zvorwadza izvi. Muri kuona tasemona izvi. Tasemona. Tasemona chimbuya nechidhara ichi. Patasemona kuti vari fiti sei vari kufamba sei. Tasemona. Tasemona mazera antori ma 70s kana ma 60s. 70s 60s guys. Zvakaoma hazvo. Zvakaoma hazvo. Zvakaoma. Vonai kuti ndipo papalace kapa pakazara vanhu kudai so. Kuzara. Iwe kuZimbabwe usvidera pa unorohwa ukazvirega umiri pa muri kuona pamba pa Queen ipalace yaniki kai. iBuckingham Palace kai. Haupapindi unorohwa kwamagaro ukazvirega ipapa. Hapamiriwi. Vonai kunogona kutouya free. Kutoka zvama picture papalace apa. Ipalace izvo zvindoda kutovhurwa gedhe rangu ndipinde mulunch mukati mu kai zimba iyo ine marooms mangani palace iyo. Vimbai vana vakachembera tisatombonyeperana vana vavatori vanhu vachembere chaicho vachimachembere chaicho vanhu vakachembera hatidi kunyeperana vanhu vatori kuma 60 70 years ndotombotaura nevamwe nichivhunza 60 70 80 years varipo isu tima 40 takutonzi machembere. Iyi palace mukuiona palace ishi. Iyi palace ishi. This is the palace. Kuba naunga nifamba na wari. Iyi palace. Maiona imbai ona iyi palace guys. Ndisingazivi saka ndirushata anondivhurira gedhe zvo ndipinde ndinde kulunch ndiyani. Iyi palace. Tinashe ndiri kukuramba nangu ndoda kuparika ndipine alright. Iyi namba. Vaudze esamira ndamira pagedhi vandivhurire ndipinde. Ndivhurireyo. Ona iyi palace. Woni mbotoka ndirapa. Haya, ku-state house yekwedu guys haupindi apa. Haupapindi. Kune dzimwe nyika vanhu vangori free taya vanolava guys. Tadza kuti vanhu vakasununguka. Rusununguko ruripo. Tadza kuti rusununguko ruripo guys. Ona vanhu vakatozara kwedu unorohwa magaro kamamai. Vafanire kuda kuti SIS MELLY wasvika. Vafanire kuti kana SIS MELLY ndasvika. Ndauya. Gavachituma vanhu vaye kuzonditora pagedhi. Zvakaoma izvi. Onai
aiwa wedu guys, nyika yedu ngaitwe restore askanda. Nyika yedu should be restored. Onai guys, musazoti kaenda kusvika ndini uyu fe fe ipapo pamamunya ipapo. Uyai mutitore mapikicha. Ndipapa ndo pamapaki baba. Shakamu. They won't pay. They won't. See? This is not going to be straight. Huh? I'm going to go to the speed. I'm going to. Aiwa guys, ndikupinda mukati ndakamirira magardens ari kunditunguzonitora panapa. Pane Union Jack. Union Jack ndei. Flag yeBritain ndinonzi Union Jack. Kurota havamo king nasi. Ukurota havamo. Vainde. Kana varimo panenge paine royal standard yawe orange and yellow. Okay, saka vanogona kutobuda ipa kana varimo. Nemi ine marooms mangani palace 365 rooms. Vanoziziva. Zinovata vanani? It's a palace. Newe dhimepi ungafunza kwaipamba pani ndo pamba patakugara ndo pamba papi pemuridzi wenyika ino ndo pamba papi pachapa prince apa pa queen pa king kana kuti prince king no understand the language ipi muna yucho inonzi fashion manyama inonzi Queen Victoria fashion manyama Queen Victoria memorial. Oh iyo unoburoka zvirega guys but kuno kuona vanhu vari free sei vanhu vangu yakuzozara pashe papa kungozara pashe vakamirira change ukona magadhi ereda vanoita parade vanoita kuita change of that vachaita sauti nguva kuti kutora mapicha picha ndoda lutugosha kona zvari kuita achifamba kana amira atoitira iso here ayo kuflex akabvunza waraboka mira shuwa here matiashe ko vari mukatikati avo vakapfeka zveblack avo ndivanani vanobika ndo vanobika nechichi saka iye akatopinda patotopinda andopinda tichimuona apa ne achimbozobudawo zvitimhorosawozvo tichimudza kuti hallo tisi vaya vakabva kuafrica isamaka kunoku uri kuona here guys arungozvibaya nekutaura nekujamba oga achingoita manhingikirega saka pane zviri kuitika kwai pari kuya masoja ayo guys gandigarire pano imi danai vamwe guys munyatsoona free experience munhu angati kwaiye vanhu vachembera akadainzo vanhu vakadaisa havana kuchembera heye vane ma40s ava vanhu vakapera basa vakachembera basi mugona vakachembera vama60 asi inyaya yekuti kuwana lifestyle yave ndichi isusu tichitozi vachembere mazira edu aitasai ava vari pasaidi pedu imi pera basa ndavachiuya tione vamachire mutusi dedzai vamwe kuafrica kudedzanai muone apa ndo paigara queen augara mwana wavo mwanakomana ndo paigara queen veti vaya vekutanga neti haiti ndo muridzi wehaiti queen mashuwa queen ndo muridzi wehaiti ndo vakatanga nehaiti nekupfeka sutu nechiheti pasaidi chifasinator vachimwa tii ndo muridzi wehaiti takazotedzera saka vakazoshayika ko zvavazara kuona toenda saka ndo vakatanga netii isi takazotetimu rimwe mhomho yose yamunona yakangozotedzera apa ndo pakatangira tii papapa nezviheti zvifasineta queen vaipfeka maziheti ava ya queen vasati vashayika vaipfeka maziheti ava vaipfeka ya mazombe nezvimafasineta masoja ari kuuya sikwaindira me ndakamira pano kuti muone muri kuona nti
Arkuya masoja. Varikuya. Kana vapa Vachazva vanozondivharidzira kuti vari kuda negedhe rino here. Vari kuda negedhe rino here. Ndakandanga ndinotangira nawo kuro kukoma kuti. Andeiko kure. Gaitindeko. Mapaona akaba Queen ndio muridzi weHIT Queen vakafa. Ndio muridzi ndio vakatanga neHIT Queen. Sitakazongonongerawo pakati. Zvatanga nevaridzi vazvo. Zvakatotangira iko kuno kuEurope. Ma? All right. Wosa nomira apa? Bunchero ocean picture. Mira ipapo. Sukubre. Papi. Tozoona here. Una mafarira ari kuita vanhu guys. PaQueen. Kweda uiti izvi. Mamisoka zvirege. Nai zvako meri takaenda. Manje vanoona here. Usana vaona. Ndadzane. Havasi kunyatsoona. Vanenge vakapfeka zvimabhesiki neheti handiti ati kana vari vaive masiku uri kuona kuti anenge asina nenge akapfeka chemusoro make chekumunyika kwavumona uyu ari pakati uyu asina chiheti chihombe maindia ndokuindia masiki vanopfeka chizira chemusoro asi vanhu vakapinda sei unongojoina ava ndodzisa jenda romasira so vari kuindepiko kusina munhu ivo mukati pane paredhiro mukati ava ndobhosa vabvepiko vanivaukubokovaraki womasoja masoja andozvatakamirira vanhu vese ndozvavangauya vangaudzwa nani kuti kuchaita paredi daily paredi oite daily paredi chete azvakaoma wosaka magadhi vasoja itorochinjana chiti kwava ndiyana maveteran ava ndo maovhete mwa ndo maovhete mwa vakarwawondo asi avabvumidzi kutopinda kai vanoura vane mari yakasviba zve naiwe timepi vanoshanda paQueen vaita sei zvewe kushanda paking kokuzasuko kunei oyangowe paking masoja manyama guys uniform maiona manyama yeuniform manyama manyama yeuniform vamwe vanenge vari vana ndangabvunza kuti kai vanoora varizive iye vari varizi vemari kwaitaura navo vheti avo vanobvumei kuti vagwa navo kwaitaurai navo vheti avo anitaurai navo vheti vaya That didn't please tell us a little bit of your history. Tell these people. Tell us a little bit of history. How did you fight the war?
Asi ngimbotora hapa ngoma goto nimbobuda hapa. Nditore nemshaina uyu. Ndimire bepaka kuti abude pa kamera yangu chete. Afa akubuda pa kamera yangu. Ya. Kurumiza yasatainda. Uye, uira iwe. Boyo. Wegweru. Tirimo. Kumende kuti patingatendera tingotendera edu kudai. Weru. Pa Oh, that's a camera. Marudi achafunga moda dzedza kufamba. Vanenge vakavharira parade inoitwa daily. Kwedu pagedhi apo pasederi unokwatigwa ukazvirega magaro kupi kuno kwatakatomira pagedhi chazvatoda kudai kwedu kunorwa usha kuti saka vanhu vacho tofanwa kufarira vanhu vedu andona nevatungamiri vedu but hazviiti unoshaya kuti zviri kufamba sei amen unoshaya kuti zvinofamba sei ivuma moyo unoshaya zvinhu zviri kufamba sei nokuti tikade tichienda itoriwo place of itoriwo tourist nzvimbo yematorist achosvika paya but hapasvikiwi unorwa kwai tionei chioutfit yanhasi iwe kuno kunotopfeka zvangu ndakatozvi simpless iri kuno kundanotoita mira ndipinde mukati umu ndogona ngojamba hangu zvene papa kudoni handidoni kudoni handidoni honai muloni manyama guys pana Isabel vaitwe gwere aiwa hai kuinda tinoinda atiregi tichiregerere taisa tada hedu chete taisa tazvifunga kuinda tinotoinda next day takatoti takananga Australia uko neAmerica takananga ati kuno kunikada kudzoka kumba nekudzoka futi back ndogona ngodzoka ndodzoka futi kuno kubek because mwedzi ichipo yakati mwedzi ichipo Ashley Becky thank you totitendera takadai swanti yandititendi tobuda The dressing is very simple. Kuno ndotsa ndakatopfekawo zvangu simplex and akuna ntarisa kuti wakapfekei guys. Kubva nhasi ndikuenda tuka SIS MELLY makapfekei. Hey ndochi kuno kumuna anopfeka zvaanoda guys. Munhu zvaanoda. Kuno kuna chimbuya ichi. Takatoshama kutoshama kuti ndikapfeka ndirini mutaka kundituka sichemberere. Zimbuya repakona. Ndampfeka. Me. Kuno people they mind their own mukoso guys. Mind their own business. Ngo zvina zvimbe zvakapfeka tumashoti manyamba. Apa panobudika here apa ndango right panobudika. Uya Tanya my dear uri kupi? Come. Kokoti kutoramba tenda kundokupi uko. Ndiworashikira. Kwachidzoka yawa kudzoka kupi andidzokini. Andidzoki kudzoka ndisi kudzoka zvekumanya mbomira. Kumanya kudzoka zvekumanya. Ndikadzoka kusiya mukati mevarungu kudai ndichindepi ndichida kuendako kudai nothing hande kum amen twende kum tipedza life kora ichapedza pana paka ndodzoka futi takuenda kum ndodzoka natakuenda kumwe ndo Buckingham Palace ishi nzvimbo yakanaka izeri yes ishi ndo pa Queen apa ndo pa King apa ndo pa King andi zvatinoitwa here rumbi zvatinoitwa sasa tikova ndiri kuona kuno uku vakanyatsopera chaiko vakanyatsosvafa vamwe vati kudi mozovati chii vatogonyana
akadi saka ndodzoka guys andika ndodzoka chita mtanda ndodzoka manje manje